and yeah, mazocheka vanhu kupawa here. Yeah, but okay, no, it's okay. No, we can. Yeah. EPO. You go Philippine. Oh, okay, yeah. No, it's okay. So let's be in touch. Okay, sharp. Yeah. Then you mustn't forget to do my follow-up in my cases away last week, eh? Please. All right. Good morning to everyone who is watching this live. I would like to say to you, happy month of August. Guys, recently we're in December. It's been a few months ago. It was Christmas. Now we only left with 4 months. August, September, October, November, December, guys. You see, this is how the months, they run very quick. We only left with 4 months, guys. Think that Christmas, guys. That August is 4 months to go. I feel like my days are kumanya singaite vakufura zvakudhara. So I want to greet everyone. I hope you guys, you are well. And I also want to say in advance, happy birthday to everyone who was born in the month of August. I normally send my messages ndichiti happy birthday ndichiti but ndakakanganwa. Every month ndinosenda a happy birthday message to everyone, but unfortunately this month ndakakanganwa. I felt it was too late. But I would like to say happy birthday to everyone who was born in the month of August. And also, if you know anyone, it might be your child, your sister, please tell them kutanzi na Mr. Munetsi happy birthday. All right. So what is more interesting, guys, the month of March, the month of August is a very exciting month. It's Women's Month here in South Africa. I saw it, they launched it yesterday or the day before yesterday. It is a month that we have to celebrate the importance of women in our society. So all the ladies, we are going to honor you at Great Hope. We are going to celebrate with you. Ndikuona kuti mama vangu vari kuwacha this life, rega ndivakwazise ende ndinotonyara kuti mwana akaita asi asingamorese mama wake ava kanzi Messi naNdarabesa ndimai vangu ava. Mama muri sei? Mwana wenyu mutano, mwana wenyu ndobenza asingatsvaga amai. Good to see you watching. Pastor Richie in Cape Town, good morning. Mkomaslai Foxton makadi handichaziva kuti kuCape Town Mkomaslai Foxton hamuchandipa basa zviri kufamba but makabva kuku? No, makabva kuCape Town, because ndandaona kuti mazuva ano business rakadzikira kuCape Town kuti semusiri kundipa basa. So there are many people are watching, my phone is watching, and all of them. So for the month of August, we are going to honor the women. We are going to run some campaigns just to show and to appreciate that women, you are very important in our society. I see my phone is watching.
Amanda Ward is watching, Heather Memory, Sauriri is watching. So almost 600 people are watching. So ladies, this is your month of August. We need to honor you. We need to salute you. We have to appreciate you guys, that women are playing a very important role in the society. Tisingadi kunyepa guys, I don't want to be biased, but I just want to kuti women, they are very important in our society. We've got many single mothers. They do everything. Vanendesa vana kuchikoro, vanobhadhara rendi, vanotenga chikafu, and so on. And some of you, you have been single for many, but you are still able to look after the children in the absence of us men. So when we say women are very important, kuna wangu walutokuna kutukudza kuti baba wa munetsi ndakapedzera kumuona 15 years ago mupenyu, hakuna kana trouser rimwana rinotengwa, kana tauro, kana juice, kana bhodhoro remafuta, kana zvidiki hazvo kana kunzona school fees. But despite that, women, you are still able to take your children to school. And kunotowani mamwe mageneration ekutoti notongonzwa kuti muri yese vaingorerwana namai vavo, vaingorerwana namai vavo, varume vasipo. So women, we are proud of you. May the Lord bless you. May the Lord open more doors for you. Pamunoshingirira, I just want you to know that don't ever say that I'm a single mother, I'm a single woman. You are not a single mother, because there's God that is on your side. There's Jesus on your side. So don't ever feel kuti you are lonely or you don't have someone. If they say to you they posted their husband, they posted their boyfriends, you must tell them that I'm going to post my Lord Jesus Christ. I'm not a single mother. You have a loving and caring husband. You've got a loving and caring boyfriend who is Jesus Christ, who will never disappoint you. You will never leave you. And it so musa shvairirwe ndwanonga chingoti my husband, my boyfriend. You must have to tell them that I have made a decision in my life. That is Jesus, who is my husband, he's my boyfriend, he's my everything. He doesn't shout at me, he doesn't question me, he doesn't abuse me, because he is there for you. And you can even testify that I've got 3 kids and all the kids are going to school. And when God blesses you and God opened the doors for you, even when your children go to school, no one even see kuti their father is absent. No, the children now, they've adjusted kuti our mother is there, she'll stand for us. And let me also say to men, kuti gone are the days dzataitaura kuti vana vachazotsvaga na baba vavo. Generation yema 2000 yaina basa newe anditi. So if you are not going to take responsibility now for your children now and think that after 15 years or 20 years vanhu vachazoya vachitsvaga mudhara wavo, hakuna zvakadaro. Iyi generation yatinayo yakatozvipengera zvayo. He will tell you kuti mamusiko nguva yese mada kwapia nhasi. Hey chichi. So it has to be a lesson to us men kuti now vapfana vakuzvarwa kuno or vasikana vana vakuzvarwa kuno mazivana vaka, they see the sacrifice their mother is putting every day and they acknowledge that. So don't ever feel or don't ever think kuti zvichazonaka. So it is very important that you fix those things now. Anditika kwete kusoti zvichaitika after 10 years, after vachazodzoka vachazoita sei and so on. Hazvisenze negeneration yatinayo guys, vapfana ma 2000 ava. So women, I just want you to understand that you are very special to us, and the Lord will continue to open the doors for you. As I mentioned to you earlier, when your children, they dress, they are able to get turkeys, they are able to get warm clothes. It's cold now. They are able to dress nicely. You take them to salon sometimes for the little girls. You take nice pictures for them. Let me tell you something. One of the greatest gifts from God is your children. And so I've said to you now, you are not single. I've said to you again,
the blessings that the Lord has given to you, ndo vana vawinawo. So never feel lonely, anditika. Just be happy all the time. God is your permanent husband. He will stand for you. He will feed your children, and your blessings are your children. So whenever you see them, be proud of your children. Give them a smile, guys, so that they feel the presence of their mother. And it paunengo une stress yokuti zvichafamba sei ndopaunotozoona kuti vana vanonetsekana. Mwana ukamudza kuti akati mama ndiri kuda zvakati, then omudza kuti pari zvino handina mari, kana mari yazeta ndichazokutengera. And they can understand kuti mama varipo vari kuzama nepavanogona. Handiti so ndiri kuzama kuti be proud of you as a woman. You are so special. Imagine the miracle of being a mother, guys, carrying a child for 9 months, guys. But mambo nasotsinzwisisire statistics dzachona. Wakanzwa mukadzi achipopota achiti wangu aumbate, ndakamira naye 9 months ka. Ari kuzama kukudza ichokwadi, guys. Anditi ari kuzama kukudza ichokwadi. Anditi ndo anonzi mamiracles ekuti you carry someone in your stomach for 9 months. And then Oshara, a very beautiful daughter, a very beautiful son. Wokuti vanhu vanenge vachitoti ende akafanana newe, akafanana sekuru wako. And that's how the Lord is so beautiful, that there's never be any mistake. Handidi kuti mufungidzire kuti ndakazongoita mwana, guys, by mistake and what, and handisina kugadzira and so on. You will see and you enjoy the blessings of those children. Let me say to some of you, experience yandakaita kugara muno South Africa. Ati mupanzwisise ipapo, guys. Vana vemuno South Africa, handisitaura kuti kuZimbabwe havazviite, but vanorangarira vabereki vavo. Kubva ndichitanga ndichishanda muno South Africa kumacompanies kwandakashanda, waitonzwa mumwe munhu achitotaura kuti first pay yangu ndakavakisa pamusha pedu, ndakagadzirisa, ndakaextenda imba and so on. Ndosaka muri kuona vamwe vachina vari kuchema vachiti vari kuda mabasa, but vana ivavo vazhinji vemuno vakanzwisisa inonzi black tax. Isu tinogona kuiseka kuti hakuna zvakadaro and so on, but mwana akura mubereki achinetsekana achidai anotoziva. You don't even tell you kuti ita zvakati. Ndo zvimwe zvinhu zvandikadzidza vana vemuno kuti kunogona kuita hadzo dzimwe nhubo, but vazhinji vachona vanorangarira vabereki vavo. Handiti so ndiri kuti vana vaminavo women celebrate. Hazvina basa kuti une 4 une different children, une different banana baba vakasiyana. At the end of the day, I always say people, instead of asking kuti to blame a woman, and it like, okay, usati wa blame mukadzi, you must also ask for the man, kuti where is the man akanga aripo wachona. Don't question ye kuti why are you a single mother, say uri mvana, say wachichi. The first question you must ask kuti where is the man. And if you are a man, you know that you have to look after your children. If you are a man, you must understand kuti there is no way Mr. Munetsa vanopfeka jacket rakanaka iri, muri kuona manakire arakaita iri, ndakaritenga kuEngland iri, manakire arakaita iri. Then Mr. Man can dress well, he can be appreciated by the people, but he's not looking after your children. Hakuna zvakadaro, guys. So as a man, before you do anything, you also have to think about your children. Before you eat, you must think about your children. Before even you take your girlfriend out, before you go for a dinner, you have to think about your children. That's being a man. And it's find out that kuti varume vachona vanotiza ma responsibilities avo, avanotiza ma responsibilities avo, are the same men who always attack women. Atidane mvana inini azvite anditi hey murume wako ari kupi. And that's why you find out that we've got many men who don't respect women because of that. And they tend to judge a woman kuti handidai. And now ndiri kutaura kwamuri kuti since it's Women's Month, all the ladies who are hearing this year, if a man who really loves you, if a man really cares about you, he must also love your children. And asade vana zvechitsotsi zveshe, you guys, you've got experience. If he comes to you and tell you that he loves you, he must understand that you've got children, and he must love the children. And he must also look after those children, because it's the decision that he has made.
So you don't just come and say, it's all about myself, you and one rukuda chete and it. Munhu wauri kundodaiwo usazomubvunza one day kuti baba vana havari papi handichengeti vano mumwe munhu. Pawakoyo wachiziva situation yekuti munhu uyu ane vana handiti. So zvekuzoda kuti wapo anga ari kupi baba vachona vari kupi ibva waziva kuti when you are coming, if you've got the true love, vana vako vemukadzi wawanga unawo nevana vako vese, you become one family. You support each other, you help each other, and so on. That's being a man. So mukadzi kune madzimai ari kuteerera this life that it's women smart. Automunzwisise nhasi kuti even if you've got 5 children, if Mr. Munetz loves you, if Mr. Munetz cares about you, he must treat you like a sweet 16. And kana vamunetsi vachikuda havafani kuti vangokuitira favor, vari kukuitira favor kudanana navo. Kana vamunetsi vachikuda nemoyo wese, if it's true love, if it's true genuine love iri kuuya naMr. Munetz, handitika pavanokuona vanofanira kukuda semusikana asati atomborara nemukomana, vanofanira kuuya nemaruva, vanofanira kuuya nemaperfumes anodhura, vanofanira kukuendesa kunzvimbo dzakasiyana siyana. That's true love. So never allow any man to disrespect you, never allow any man to undermine you because uri kuuya kwauri muri kudanana nekuti ane vana. Handiti isusu varume kana uchienda kune munhu ane vana vake, mude semadiro aunoita musikana asati ane vana vake. Handiti ndiyo yatinoti true and genuine love. So women, don't ever allow any man to undermine you or to disrespect you kuti because une vana anokuitira zvaunoda, anoita taura pfuchu, anoita say. If it comes with that attitude because he knows that you have got children, never entertain him that. Handiti unotomudza kuti ndotodawo masweet 60, ndotodawo kutrainwa semusalad, ndotodawo kutreatwa semuslay queen. Handiti toda kutoitirwa zvese. That's what we call true love. So learn from the white folks. Varungu ndo vandinowanzoona mavideos, mapictures, mamovies. So chero akauya akakuda akura sei anenge achikubata zvakanaka, zvekuti une vana, zvekuti uri mukuru kwaari, hazvina nebasa rese. So I want you to know that women, as we celebrate the month of August, the Women's Month here in South Africa, I don't know kune dzimwe nzvimbo, let's celebrate and let's appreciate women for their sacrifices. Vazhinji vachona vane masituations akasiyana siyana. Some of them were honest women to their boyfriends, they were honest women to their husband, but murume akangoya ndobva angovapa chirwere ndobva aenda. Handiti so trikuti, as we celebrate, don't forget about the past. Just forget about the past, but you must know that just being a woman, you are very special. So your body is the temple of God, and it's a holy place. So whoever loves you must respect you full time. And so we are celebrating the Women's Month. We're gonna come up with some ideas. It's going to be exciting, guys. It's going to be very sweet. Yeah, the month of August, and I know Great Hope, my team, they have been busy with something that they are going to introduce. Takava reva ni zuru or marimwe zuru. That we need some ideas. We want this month of August to appreciate. Guys, if you remember me very well, last year in the month of April, August month, I prepared some gifts, and then I went and give those ladies who are in Johannesburg, vanenge vachitengesa masocks nezvakangosiyana siyana. Every woman, I prepared something that was very sweet, and they were surprised. Some of them kuti vamunetsi mabvira kupi, maruva tinombaziva here, maperfume tinombaziva here. Nenyaya yekuti handivazive, but ndakangonzwisisa sacrifice yekuti vanomuka makuseni vachisenzera mhuri dzavo, vachitengesa zvavaitengesa, vachiendesa kumbana vachitengesa zvinhu, masocks nezvakangosiyana mustreet, vachiti vari kuchengeta vana. So women, you are very special. I can tell you, if we empower more women in our society, there will be a great change. Zvandambokudza kuti madzimai anoziva nhamo yekumusha.
vanoinzwisisa nyama. Isusu varume ndisi nhubu, tinongorara mase mhuka. Handiti makatarisa vazhinji guys kuti chero wakaroora guys, kune varume vakaroora, there are women who are married but they will tell you kuti I'm looking, all the responsibilities are on me. And that's why we are saying women, you are very important. Kune vakatoroorwa zvichitwa vanhu kwachitona kuti baba nhingi watozotarisa mba imomo, murume mukadzi ndiye anobhadhara vana school fees, ndiye anotenga chikafu, ndiye anobhadhara rent, kuti uveni utarise kuti yomurume wako iri kufamba sei. Women, some women have just given up. They are married, they've got men, but they are still taking all the responsibilities. Maona ndosaka uchizoona kuti even kune vakaroora kana kuti chii, akapa mukadzi mari yegrosari, mukadzi atengese, unotozogona kutozoshamisika kuti pane mari yegrosari akatenga but atiwa neimwe chenji yainayo. Ndosaka muchitoona kuti kune varume vanotogara kukwereta mari kuvadzimai avo, vanoita bhajeti pamwe chete, zvonzi yako mari iyi, yangu iyi, handitika. Then but you find out kuti because God has anointed women, God has anointed women, mukadzi still in those situations, pamari apiwa nemurume, unotozona murume akutondokwereta futi kune mukadzi, but mukadzi anenge achinayo. Because you guys, you are special, handitika. God have ordained you. God have ordained mune zodzo riri pamuri. That's why I gave you the example, not the example, the reality of carrying someone for 9 months inside. Then a beautiful boy is born who is handsome. Obvanzi more boys munetsi, vakomana vakawanda. Handiti muchindibvunza kuti nai vamunetsi zita renyu rekuti more boys rakabva nekupi? Ndiri kubva kufamily yekuti the first one anga ari musikana, the second one musikana, the third one musikana, the fourth one ndo pakazoya mukomana, then the fifth one paita musikana, the sixth one ndo pakazoya more boys. Since tinoda vakomana vakawanda. Handiti tinoda vakomana vakawanda, because now tata 6 mumba imomo, 5 girls 1 boy. Yeah, pakazozvarwa more boys, sorry, more boys akabva ita number 6, more boys. Then ndobva kwazozvarwa futi mumwe mwana number 7 anonzi Tatenda, my young brother who is in Australia. Handiti mai vangu ndobva vati kuna Mwari Tatenda, because taana tanunurwa, my brother, more boys vakomana vakawanda, Tatenda, thank you. That's the gift of a woman. If you look at my mother, she had a very small voice, but she has given birth to 8 children. So, madzimai, vana sisi, vana vawinawo, they are blessings from God. Even kwakaita nhubu dzisinganzwe, but they are blessings from God. So, be proud to be a mother. And also we've got women vasati vane vana, and we have been trying. Keep the faith. Guys, I always tell you kuti ini ndakazotanga kuita vana ndatokura, and it was not easy. My kids, they are very young, and ndakatozoita vana ndatokura, handiti ndatokura, ndatoita give up. Vamwe zvitaura zvavanoda, he ari kufaya mablanks, ari kuita sei, but vanga vasinganzwisise guys. And also as women, as we talk about our blessings, as we talk about our children, especially when we are talking nevanhu vasina, let's just be bit sensitive kwavari guys when we talk about that. But kana usati wana vana as a woman, don't give up. I tell you kuti ndakazeta vana da more than 35, 36, somewhere there. And vakazoya unovaziva one ana masisiva, anadziva chikomana, chisikana, nezvisikana, handiti. So God will visit you. You are special being a mother. Even if you are not working today, wakangotogara izvozvi, it's end of the month, you don't even know kuti mabills achabhadharwa sei, zvichafamba sei. Just be proud being a mother. And you guys, you know, hanzi Mwari akakubvisa uko ndiye wauchinaye nhasi, and you will never forsake you. So may God bless you, women. Sissy V, you are so special. Marilyn, being a woman, being a mother, it's one of the greatest gifts, guys, just being a woman. So as we celebrate Women's Month, let's appreciate women, guys.
Even if you are a man, you've got sisters and dzako, vazukuru vako madzimai. Call them, send them some beautiful message. Just say, Musukuru, you are so special. Women, they go through a lot, guys. They go through a lot. Vana vakasimba, guys. Vakazonzwa mukadzi akuburitsa musodzi, yabuda so anenge anzwa, asvika pakupererwa. But as I'm saying to you guys, you've got the strength. No one will ever tell you you're a single mother. No one will tell you you're a single lady. When they post about their husbands, when they post about their boyfriends, tell them that I've made a decision that God is my husband. God is my boyfriend. You'll never forsake me. You'll stand for me. You'll never shout at me. You'll never abuse me. And He knows the pain that I'm going through. When you make that decision, I can tell you God would definitely bless you. And sometimes as women, you need also to accept the gift of being single. Not all relationship is fire. Not all relationship is fire. I'm desperate, guys. When you look at your children, it's just saying, for now, I'm no longer focusing about relationships. I'm no longer focusing about men. I'm now focusing about my spiritual life and my children. You know, when you reach a certain stage, and you know tactics, amen. So, unofana kumbozvigashira kuti pari zvino ndakuisa paside zvema relationship izvi. My focus is on my spiritual life. My focus is now on my children. You need sometimes to make that decision. It can be a very difficult decision, but I can tell you, as time goes on, you'll be having peace in your life. No one abuse you, no one stress you. You won't even worry kuti where is he today? Ask and so on and so. And also, women, be careful of men nowadays, especially anoyo kwamuru vachipretenda kuti vari kukuda vanenge vada kutochengetwawo. We've seen a lot of men vanoenda kumadzimai vachitotsvaga kurarama and so on. So ndiri kuti kumadzimai, sometimes hapasisina zvinoshamisira zvinonzi kuita boyfriend. Maakuzviziva, some of you are above 30, some hapasisina. Pamapachinotozonakuti varume isu vakangofanana. At first they are very sweet because vanenge vachida something. They are very handsome, very loyal. Pachako unotozozoona kuti zveshuwa pandazviwanira munhu wangu, chaiye chaiye akanaka, chaiye anoteerera. Uchitozozoona kuti wakudhara uye anga ari nani pane apo uyu. So ndiri kusama kuti dzimwe dzenguva, you just have to accept it. Kuti pari zvino andichaita zvema relationships. As a woman, I'm more than 45. I'm now have to build my spiritual life. I want to be more connected to God and so on. Because ndakambozama. Then at the right time, God will definitely visit you. So don't be stressed. Musavhairiwe nevazhinji vachona nikwachiti tine varume makangopa vakadzi mukana, mombopa vakadzi mbanje. Moti vakadzi putai mbanje vakarorwa. Handitika chimbotaurai zviri mudzimba dzenyu, chimbodururai, munovhunduka guys. Kuti ayo, ndozviri kuitwa nemafundisi izvi, ndozviri kuitwa nananingi. Unotozozviona kuti sometimes you've got peace yourself being single with yourself and your children. Handiti. So dzimwe dzenguva tinogona kuona nekure vachidai vachiposta mapictures, vachiposta mavideos, vachiita sei, vachipfeka zvakafanana. But I think handizotaura hangu nezita, but vekuZimbabwe munozviziva zvamaimboona nemumwe munhu painternet. But chakazongorekana changobvunduka, makatoshamisika, makati kondoveve macouples ataiona kudai. So ndiri kuti dzimwe dzenguva guys, focus on your spiritual life, focus on your children. Izvi zvakunaka zvinoenda izvizvi handiti. But the bottom thing, women, you are very special. So as we celebrate the month of August, tichakupai zvakawanda, maruva muchawana, maflowers muchawana, machocolates tichauya tichikupai, tichakubvakachirai, tichaita zvinhu zvakanaka from the Great Hope, because we appreciate that women are very important. Let me also be honest with you. Makandibvunza kuti wamunetso kukwenyu company muri kuempower sei women. I can tell you kuti Johannesburg call center haina kana murume kana one. Cape Town kuna Tino na Brighton
naKeith, the rest are the ladies. Pretoria kune mukomana 1. Polokwane hakuna kana murume, handiti PE vakadzi chete, because women are very ndovanoabuya vachiapply mabasa, ndovanoratidza dedication. We don't know women we are, kuti hatitozivi izvozvo kuti varume vari kupi. Even wakada kuenda kumachurches kundotsvaga machechi akazara vakadzi izvozvo, go to machurches, come to SDA Centurion, you find out kuti 80% of people who are there, they are women. Enda izvozvo mutauni kuna vanhu vari kutengesa izvozvo mastreets vari kuita sei, 80% are women. Enda izvozvo mumabhazi ari kubva muJohannesburg aloda makusenana evanhu vari kuenda kuZimbabwe izvozvo, 80% are women. Am I lying? Enda paRoadport izvozvo vanhu vada kuya kuSouth Africa, you find that 80% are women. At the end of the day, where varume tiripi? Where are we as men? Those are the questions that tinofanira kubvunza kuti vari kupi. Enda even kumafunerals eGreat Hope kwakazara madzimai, kuti unzwisise kuti varume kwachona kwatiri kwatinowanikwa ndikupi. You don't even know. Ndakupa example yemacompanies, kumachurch, kumafunerals kwakangozara madzimai. Enda even kumacompanies chaiko, kumabanks, supermarkets and so on. So when I say that the world is in the hands of women, you would never understand. But what I can simply say to you, you are very special. You are changing the lives of people. You are helping people. So I love, for example, unoti mukadzi izvozvi kumuri kwake ndiyega ari muJoni kana kuti ari kuUK, but ari kuchengeta nema-extended family, hama dzikwatete, hama dzikwababa, hama dzikwana amai, vazukuru and so. And then the question you have to ask, vanotambira mari madzimai aya, are they rich and so on? But the truth of the matter, you've been anointed by God, you've been ordained by God, you are very special. It's not the divine mathematics. If you have to check how much a woman is earning, ugotarisa zvaari kuita unotofunduka, unotofungudza kuti pamwe pane dzimwe skills dzaari kuita, but hapana, she's earning maybe 5,000 or 6,000 rand in South Africa, but vanhu vari kuenda kuchikoro muno muSouth Africa, kuZimbabwe anotumira grocery every month, vamwe vachona anotoendesa mwana kuboarding school. The ordination of woman, don't ever underestimate it. Pamwe pacho unototadza kutonzwisa, wakada kutoti ngatimbogarai titimboverenga kuti mari yauri kutambira yemari, handiti budget hadziite. The miracle of the feeding of 5,000 people by Jesus. You know the miracle. Jesu paakaita miracle akafeeda vanhu 5,000. The little that you are earning, God is blessing it and God is multiplying it. That's why you are able to do many things. Vamwe vachina unotogadzirwa musoro zvakanaka, unotoenda kusaluni. God will open a door for you wekuti uchipinda mutown unogona kungoona hembe yakanaka. Vanhu vanototi musikana uyu anochena zvisingaiti, asingazive kuti pamwe pachona kugona kudresa, kungopfeka zvakanaka. You can go and buy shop yemuChina, shop yemuSomalian, zvokuti munhu akatokuona anototi baba mai avari kudya mari, but Mwari anokuropafadza, anokuvhurira mukana wekuti you dress well, you speak well, you've got a nice phone, vana vari kuenda kuchikoro and so on. That's how special women you are. So as we celebrate the month of women in August, be proud to be a mother. Be proud to be a woman. Forget about what you are going through at the moment. Zvandataura kuti vamwe venyu makaita ma-challenges, maane zvirwere zvakasiyana siyana, and you were honest to that man, you were honest to that husband, you never cheated on him. But the truth of the matter, just to know that you are so special, just to know that you are very important. So gaiti chingopedza ndichiti, women, you are so special and makatikoshera. Saka tichaita ma different things just to appreciate madzimai, ma-exercise akasiyana siyana aticharana here in our Johannesburg Great Hope Course Center, nema course centers akangosiyana siyana. Anditi
Saka, may God bless you guys. And let me just read the few comments. And munhu wese Great Hope, please musakanganwe Great Hope guys. Ndakuudza kuti 90% vanhu vanoshandira Great Hope madzimai tikuedza kukusimudzirawo madzimai. Handitika kana masimudzirwo madzimai musakanganwe kusimudzirawo mamwewo madzimai. Anditi so Mwari akuropafadzei akuwedzere pamenapo. Some of you are praying for more jobs, some of you are praying for relationship, but I want you to know that yes, you can pray for a relationship, but your priority is, the Bible says, Luke chapter 6 verse 33, seek ye the kingdom of God and his righteousness, all other things shall be added. Let me do it slowly. First seek the kingdom of God and his righteousness, and all other things, the key text is say, other things shall be added unto you. And so before you look for a boyfriend, one thing, seek the kingdom of God and his righteousness. Your priority should be seeking the kingdom of God. Okay, and you must know also, be the right person. Don't look for a right person. Don't ever say, guys, inini ndikuda a right person ukuthi chaye munhu anondinzwisisa, munhu anonditeerera, anoita sei asingandi abuse. No, don't ever make that mistake of saying I'm looking for the right person. No, there is no right person. Be the right person. The Bible says it's not good for a man to be alone. So when you are the right person, pachako, working on yourself, and God will bring you the right person. So be the right person. When you are the right person, you don't have to look for the right person. When you are the right person, God will bring you the right person. You don't have to pray about the right person. You don't even have to fast about the right person. Work on yourself. Be the right person. When you are the right person, God who says it's not good for a man to be alone will bring the right person for you. So some of you, you fight, you struggle. I'm praying, I'm fasting, I want the right person. Tukwenda mwenda kuchechi tudakuna matirwao varisingu wese vadakuna matirwa where tukumberi tukuna matirei and so on. So you find out that you are looking for the right person, but yourself, you are not yet ready for a relationship. You still have got a lot you are going through, unema challenges akasiyana, and God will just see, even if Naomi wants the right person, if Sisi Mary Manye says, but herself she's not right, she's still struggling with kids, she's a breadwinner, she has some challenges. If I'm going to bring someone to her, would that be right? And it won't be. So sometimes some of you have to celebrate. You have to thank God that you are single at the moment, because you are still in the process of building yourself. And so you are not yet ready, and you have gone through. And some of you, I'm told you for now. So what you just need to do before you look for the right person, be the right person. Introspection, having a discussion with God. God, you know my weakness, you know my strength. What must I do to change? Lord, I want you to work with myself. I've got a problem of anger. I've got a problem of this and this and this and this. And that you run for someone, you ended up makutora kukumba. And those men, when they come to you, because I want to kummitira favor, nokuti ya single. And so don't worry, be the right person yourself. Work on yourself, improve yourself. And let me tell you something, when you are the right person, God will bring the right person. I think I hope I'm not confused. And so the bottom thing is that you have to be the right person, and God will bring the right person. Thank you very much, Princess Vanskusisa point yangu, and be the right person. Pachako. And when you are the right, because pampachonaga munospesera makutuka Mwari kuti shuwa kunzerwa Satani. But pambotsgerwa akadzwa chipopota kuti uya akanga ari Satani zvishuwa. Kuteta hasha kuti handambozifungidzira kuti tingaone munhu akadaro. Guys. And unenge wapusha, wanyanya kuzvipusha, you push it yourself, pushing too much.
because uri kuteerera vamwe vari kupusha pasocial media and so on. Ndinofanira kunge ndina someone munozvipa pressure yakanyaka. And vamwe vachona vakaroora naivo havatomboiti kana bonde vatova 3 months. Vamwe vakutongogarira vana kuti vana vanozoti chii mumba, mukadzi anorara ari uko kukona kwake, murume kukona kwake. And imi muri kuzvipa pressure but ndo vanhu vanenge vachiposta, imi muri kuzvipa pressure pasocial media. Ndakudawo someone, hazvichaita. Guys, ndopaunotozoona wega kuti even kana kuri kunzi vazhinji vamwe vanogona kupushwa kuti regai ndipinde murelationship nenyaya yebonde. Bonde roro unongoriita for 5 minutes. Imagine wamutora wagara naye mumba murume wangoti regai ndingomutorawo guys, ndanyanyisawo, ndane nguva ndisati ndaane murume handiti. Imagine uri kuunza munhu mumusha mako mongoita 10 minutes but une responsibility now yokuti unofanira kumuwachira munhu iye, unofanira kumutengera hembe. Vamwe vacho vanotoda kutochengetwa nemi, unofanira kumuintrodusa kuvana. But zvauri kungoklika naye maybe 5 minutes dzamunongoita bonde zvatopera. Then you have to ask yourself kuti kondizvo here chaizvo zvandakasacrificira kunza munhu yomumba mangu uyu, haana kana benefit yaanotokupa. Maybe pamunotongoklika ndio time yacho, then utozozviona kuti but inga wakamboroorwa wakagara nemurume, pane chinomboshamisira here pabonde. Handi bonde rinongoitwa shuwa tingazvirijuse nenyaya yekuti murume uyu chii. And some of you need also to understand, guys, maybe ndindega as we grow old, tichikura tichichembera, unotanga kutozviona futi wega kuti even bonde rachona kune vakaroorana vanorita haro, but it cannot be something chabva chakubata manje chototi uda munhu yeye nekuti anogona zvakati. Nenyaya yekuti unomuda nyaya yekuti number 1 anogona, anodhonza, anodai, aiwa zvidaro handiti. So ndiri kuzama kukudzai kuti as we celebrate this Women's Month, women, you are very important handitika. Musaita kuti munhu auye pamba penyu kana kuti upinde murelationship for the sake yekuti uda kunzona nyingi handiti. Hapasisina chinochishamisira pabonde because makambozviita kudhara. Hapasina chashamisira kugara nevarume, vamwe makatogara navo ana musoro bhango makatozopedzisira mavadzinga. You know, I've heard some women vanotaura kuti murume uyu ndakamusunungura nemwoyo wangu wese. Hamusati mambozvinzwa here vakadzi vanhu vanotaura izvozvo kuti uyu ndakamusunungura zvachose pamwoyo pangu, chero ndakanzwa kuti ane imwe girlfriend handitombona kana basa nazvo, chero ndakanzwa kuti ada kuroora zvonzi chii handina kana godo, uyu zvindakazvisunungura. Uyu ndakamusunungura, chero akatonditi nditsvagirawo mukadzi uyu ndogona kungomubatsira, handisisina kana basa naye handiti. So I just want to remind women that you are very important. I'm not saying kuti hanzi masingles achawanda, but inini I'm just celebrating the Women's Month kuti makadzi makakosha handiti. Don't lower your standards kuti titongozvininipisawo nenyaya yekuti ndine vana saka akati ona murume atokudawo nevana mazuva ano. Nonsense. Ivava vanouya kwamuri vachiziva kuti uri masingle mother ndo homori idzodzo, ndo vanenge vane vana 10 musango ivavo. Ndakukudzai chokwadi, the moment yauya kwauri achiziva situation yako ndo vazhinji vachona vanenge vane 10 kuside uko 7 8 handiti. Yes. And then achingoya murelationship menyu handitika, the first question akakudza kuti ndine vana kuside semukadzi, the first thing that you have to do is kumubvunza kuti vana vako uri kuchengeta here. Ndo mubvunzo wekutanga iwoyo. Ndiri kuchengeta. Wamudza kuti shamwarika ini anguda kuti tisapedzerane nguva, kana achikwanisa ngaakupe evidence, ngaakutsanangurire, but don't ever, the first question that you have to ask him kumubvunza kuti Tsano abi yangu, Tsano bra etara uri kuchengetere vana vako une vangani? Ndine 10, ndine 5, ndine 3, ndine 2. Uri kuchengetere vana blasi? Vana ndinochengeta blasi. Wamudza kuti alright, saka ndoziva sei kuti unochengeta. Hauzomuti ndipo bank statement, but unomudza kuti ndodawo assurance yekuziva kuti ndinochengeta, because wakauya kwauri
achiziva kuti une vana ende asingachengeti vana vake hazvisenze, ari kukupedzera nguva. So muchingopinda murelationship unofanira kumubvunza kuti bra kana kuti tsano, kuti tsano venyu vana mati munavo, alright, vangani vasikana, muri kutenga mauniform here muri kubhadhara school fees here, muri kutenga chikafu here. I can tell you, if he is genuine chayeka anokupindura, but kazhinji kachona unotobva utozoona kuti baba vari kutoya kuzochengetwa, vari kutozoya kuzochengetwawo panapa anditi guys. But anyway, we are celebrating the Women's Month. Women, you are very special. Anditika comment section. So anyway guys, ndopatisha perera nasi and so on. I think the $1 million question vanhu vari kubvunza regarding the legal matter, everything is in the hands of the lawyers. I have to get advice from the lawyers. As you know, kuti kana ari Mondays, my lawyers are busy kuenda kumakoti, my meetings and so on. So I'm just waiting for the lawyers to advise on the merits of the case. And it's a legal matter, and the law is very clear how a message is done. There are some guidelines that have to be followed. There are some costs that has to be involved. So I will just leave it in the hands of the lawyers to handle the matter and so on. So yeah, once the lawyers have done their job, they have to advise me, kuti Mr. Munetsi, what is the way forward and so on. So it's not just a matter kungoti Munetsi zvafamba sei manzi apologize. It doesn't work in that way. The lawyers have to, if there's any message that has been sent or what, the video has to be downloaded, then it has to be sent to the transcribers, then it has to be transcribed into English, and then they have to check everything, and then we have to follow the legal. I think there's a guidance, there's a case law, there's a judgment inotaura kuti inopa a guideline, state versus there is a judgment yakaleya down, how is it done? Okay, anyway, let me just leave everything to the lawyers to do their work. So women, you are very special. You are loved by Mr. Munetsi. Even wakakudzai kuti hawana murume hawana ichi, you must tell them baba wokuzvituna vaye ndiwo murimo wangu. Akakubvunza kuti une murume here, unowadza kuti aiwa ndinaye, upi wachona? Baba wekuzvituna vaye. Anditi unofanira kutoisa kana picture rangu paprofile yako, vakayaka nditi Munetsi zvishiwa ndimi here, ndototi ehe ndiwo baba wevana here, ndototi vese ndevangu. Anditi so musavatyisidzirwe, akada kukuvhairira akaita sei, mutumire even picture rangu kuti ndo wandanayoyo. Anditi so that musapedzerwe nguva. Anditi so inini, I stand for you. You are loved and you are very special. Anditika toda kuti Mwari akuropafadzei the month of August. Mwari aropafadze vana venyu, Mwari aropafadze yeah. Pana ari kubvunza something guys. If you have been following the case of the story Julius Malema and Ngiswe, guys, just go and read that judgment yekuti chichakaitika after I show apology yake zvakafamba sei. So ndiri kuzama kutaura kuti it's a legal matter guys that I don't want to comment now. I'm just leaving everything to my lawyers. They will advise me. They will know. They will tell me if the apology is genuine, if the apology is something that has been forced and what. But I haven't listened. I'm blocked. I haven't seen the album. If she sent an apology, handina kuiona, ndangonzwa vanhu vachidaro, because she blocked me after those incidents in April. So I don't have any access to see a Facebook page because ndakablockwa. So handina access yachona. But I'm sure my lawyers, they are very good, they are very competent,
they'll be able to handle the matter. So they are able to see, the advocates, they know they are always in court, and there's a guideline that has to be followed and has to be met. So they'll advise me. Based on their advice, I'm going to issue a statement, analyze and so on. So for now, ndiri kungozvisira maoko ema lawyers to handle, but I haven't seen the apology for now because I'm blocked. Akandibloka saka ndikwanise kuona kuti iri kwere kana kuti haiko, but ndangonzwa vanhu vachitaura through the comment section, but on my side hapana chandati ndaona. All right. Yeah, no, we will deal with it, guys. Munondiziva kuti ndetwa ndonzani star rangu, and when it comes to serious issues, I don't take them lightly. You know me very well. Tinogona kuseka, tinogona tichifara, tichita say, but I'm guided by the law and I respect the rule of law. So that's how I can say it. Varikuti maionere apana chandakaona because ndakablokwa kudhara handina access yekuona zvinopostwa kwese and so on. So I won't be able to comment on something chandisina kuona. Right, guys, tapet. God bless you all. Please, msakanganwe kutora mapolicies great over guys akomana. Madzimai ese chimbo support yoka business la mkoma mo boys. Koma wenyu, husband wenyu, boyfriend wenyu, mfundisi wenyu, motivator wenyu, anomira nemu munamu nematambudziko amunofana kusupport great hope anditi. So please support Great Hope. Yes, wakatora ma policies. Ndrukona ana Queen, she's watching the live. She's in Cape Town, Summer Greens. Queen, thank you very much. She is a great member of Great Hope. Thank you very much. Anditika. Dinofara panto sangana nevanhu vachindudza kuti tiri ve Great Hope. Takatora policy name. So thank you very much. God bless you all.